bosongora Washington Maremera ongotsudzura chiri kupedza masports icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsotsa zviri kuitika matimana wose nyika ino. Zimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo Guruve Keystone Farm chipuriro chefi chipuriro. Zimbabwe nyaya yakatika mukati menzvimbo iyi inorwadza inosuwisa asi vamwe vanofundika nayo. Kune murume nemukadzi wake vane vana vanokwenda kuita ivo vatatu kana kuti vana dzimwe dzenguva. Zvandiri kutaura ndezvekuti izvo mukadzi ane murume uyu anga ane chikomba chake. Murume aigara achiudzwa nevanhu kuti mukadzi wako mafambiro ari kuita panenge pasina kuwirirana mukufamba mutsika dzake zvakanaka. Zvadaro muri yeZimbabwe murume akabva aenda kubhawa. Aenda kubhawa mukadzi anga ari pamba nemunin'ina wake nevana. Kwakadarika murume anofungidzwa kuti ndiye chikomba chemukadzi. Saka kudai kwakaita murume mukoma wemurume wemukadzi uyu ane paakanga ari but aiona pamba, aiona road inodarika nepamba. Chikomba pachakadarika chakabata chibage chinyoro. Saka chikomba zvachakaita chiri kuroad chakabva chadonedza misinga. Isusu kwedu kuGokwe tinoti chibage chiri pamuguri wacho chinonzi musinga. Akakanda misinga miguri 2 yechibage muroad. Mati chii chakaitika kuGuruve? Murume ane mukadzi wake. Mukadzi akati ari pamba nemunin'ina wake, murume ari kubhawa. Okay. Pane murume agara achifungidzirwa chikomba chemukadzi uyu. Good. So chikomba ichi chakadarika neparoad inodarika nepamberi pemusha wemukadzi waanofungirwa naye. Pane pamba apa pane mukadzi nemunin'ina wake nevana. Chikomba pachakadarika apa achina kuona kuti mukoma wemuridzi wemukadzi wepamba paari kufungirwa danwa naye chiripo chiri kure bari chiri kuona road nepamba. Chichibva chadonedza miguri miviri chibage. Saka pachakadonedza miguri miviri mukadzi aitozviona nofunga vanga vanotaura pafoni kuti kana ndakudarika paroad apa ndichadonedza miguri miviri yechibage. Ndobva adonedza miguri iyai. Paakadonedza miguri vana vachibva vatumwa kunotora miguri yechibage ichi. Ndobva chibva chagochwa, ndobva chadyiwa. Chadyiwa kudaro chibage ichi. Mukoma wemurume aiona zvinhu zvaitika zvese izvi. Ndobva aenda kunodana munin'ina wake achibva amudza ari kubhawa. Zvikanzi iwe ndaona murume adarika neparoad. Paadarika neparoad adonedza miguri miviri yechibage chinyoro. Adonedza miguri miviri yechibage chinyoro. Mukoma ari kuudza munin'ina wake, ndaona murume adarika padhuze nebaba pako waimbofungidzwa kuti chikomba chemukadzi wako. Ndamaona adarika adonedza miguri miviri yechibage. Vana vachibva vabuda pamba vakanononga kureva kuti pane kuziva kwanga kuchitoitika kuti kana ndakudarika ndichadonedza miguri yechibage. Ndobva ainotora miguri yechibage ya vana vatora ndobva chagochwa, ndobva chadyiwa. Mukoma achibva aenda kubhawa akanoudza munin'ina wake zvikanzi pane zvinhu zvandaona. Chikomba chiye chadonedza miguri but adonedza vana vaenda vakanotora chibage chatodyiwa pamba ichi. Murume achibva kubhawa anosvika pamba mabika chibage chibage chabva kupi? Zvikanzi taura chibage chabva kupi? Ava kuti vafungire kuti zvafamba sei madonedzero ati chibage nematorero avaita kusvika vabika zvavanetsa. Murume achibva atora shamu, ndiye 1 shamu kuna maini. Zvikanzi no banguru mene ndikudze chikomba chasisa ndochauya nechibage ichi. Bari chibage chadonedzwa kuroad nokuti vanga vatitaura vese kuti zviro zvichaitika. Ndobva vanotora chibage ndobva takucha. Ndobva vatora chibage. Murume uyu ndokutora mukadzi wake, ndokutora mukoma wake, ndokutora amai vake avo nehama dzechikomba kumba kwechikomba. Vachinosvika kumba kwechikomba, chikomba china kuramba. Saka chakanzi handi kumba kwedu. Ndobva vaya kumba, ndobva vaungana neveukama. Chikomba chikati handisi kuramba. Ichokwadi mukadzi uyu ndotomuziva. Pamuviri painapo patori pangu. Takatononyoresa isi kukiriniki kuskero next of kin ndikomba ndini amai vataura varimo. Hapana kuitwa hasha kana kuita sei vachitaura nyaya. Zvikanzi unoita sei vanhu vedare neyo nzvimbo vakaunganidzwa. Zvikanzi iwewe kufunga kwako ukapiwa mukadzi uyu kuti uende naye unoda here. Zvikanzi ndozvandakatomirireni nechikomba. Apa mudzimai nemurume vane vana vangani? Vane vana 4 plus numbu ndiye chikomba. Ndobva vabvuma. Zvikanzi watirongedza murume kwakunotora ngoro kuchedza mukoma wake
kuya nengoro ikaiswapo vanhu vataka kulodha zvinhu kusanganisira iye mukadzi zvinhu zvikalodhwa mukoma wechikomba akauya nengoro ndobva zvatakurwa zvinhu izvezvi kutaura kuno kwandikuta mukoma KB vana nemukadzi vari pamba yechikomba vana vese vari 4 vana vese nenhumbu nenhumbu nemudzimai nehembe dzake chikomba hachina mhuri chinogara chete ndiye mukadzi wekutotanga but chikomba chiri kumakore asvika kumanga maybe kuma 30 years 36 years mudzimai ane makore mangani pasina kubvunza madzimai but unyoro huno vagari vemunzvimbo kutifambidzanike nepfenyuro tenyu ndiri kuona kamafonzi edu ari down so Zimbabwe regai katingokomenda kubudikidza neichi chatsudzurwa nababa Isabel chokupi chekugurure ichokwadi mukoma KB chemudzimai akazvitakura yes atizira mumwe murume mushure mekunge mukoma wemurume wemudzimai uyu yes abata chikomba chichisiya chibage chinyoro chakamukandwa pasi so tibateika pa 0712 517273 0712 517273 fona ipapo tongoda katuva nokomenta kuti chekuguruve ichi chakamira sei machinzwa kune avo baba Isabel vanonoka kutibata muchidimbu chakafamba sei ichokwadi muri yeZimbabwe nyaya yatika kuti kuguruve kune mukadzi akaita boyfriend yake but aita boyfriend murume chiudzwa but asingazivi kuti ndizvo so chikomba chakazodarika murume ari kubhawa chikadarika neparodi inodarika nepedyo pamba apa haana kuona kuti baba mukuru anowe mukoma wemurume uyo ane mukadzi waari kutora ari padhuze chichidarika chiri kurodi vakambenge vatombofondera kuti ndiri kudarika neipopo but ndine chibage chandina chinyoro ndokusirewo chekugocha so chibage chakakandwa kurodi pasi so mukadzi uyu anga ane vana vake nemunin'ina wake vari komba vachibvaona chibage chichikandwa pasi muvana vachibva vatumwa vakatora chibage vatora chibage kudaro chakabva chatobikwa chikadyiwa chibage pamba apa murume akaenda kunoudzwa nemukoma wemurume aizviona sezviri kuitika ti chibage chakandwa parodi but mukadzi azviona sei kuda kuti pane kuwirana kuri kuitika ndobva amhanya kunotora munin'ina wake zvikanzi svika pamba ubvunze mukadzi wako kuti iwewe chibage chavadya pano nhasi chabva kupi murume akabva asvika achibva abvunza mukadzi wake kuti pana pamadya chibage mimi chibage chabva kupi right chibage ichocho murume achibva akabvunza mukadzi atanga kuramba aramba kudaro ndobva anzi izvo shamu chibva yatorwa ndobva yarohwa 1 shamu kumunin'ina womukadzi paakarohwa 1 shamu achibva ati iye asi mire baba mukuru ndikudze chibage chauya panapa tachidya chasiyiwa neboyfriend chikomba chasisi ndochasiya vanhu vachibva vatora mukadzi uyu nehama dzake murume uyu nedzimwe hama dzechikomba vachibva vaenda kumba kwechikomba vachibva vanotora chikomba ndokudzoka nacho pamba vagara pasi vachidza vakuru munzvimbo zvikanzizvo bvunzaiwo murume uyu nemhaka yei pane makuhwa nemashoko ekusiyira mukadzi wangu chibage zvakamira sei chikomba hachina mukadzi chine 36 years chibva chabvuma chikati ndinotenda nokubvuma ichokwadi mudzimai uyu ndirodana naye handina kutanga nhasi uyezve pamuiri paainapo ndepangu takatoenda kukliniki tikatonyoresa zita ritori kuchipatara izvezvizve next of kin panyaya dzekupamuiri pemukadzi uyu atori wangu ine vakabvuma vachienderera kumberi iwe uri kuziva kuti mukadzi wemunhu zvikanzi hongu ko izvezvi dare rikati iwewe tora hako mukadzi wako muchikomba chikati izvo handirambi ndinotoenda naye nekuti zvose ndaitozviita nokuda mukadzi wangu zvikanzi kana muchida totora izvezvi muchikomba chakabvuma chikasimudza maoko chikati ndipe mukadzi wangu vanhu vakanga varipo kusanganisira muridzi wemukadzi vakabva vanotora ngoro ikatouya ikatanga kulodwa hembe nepropati yemukadzi mukoma wechikomba akatozoya nemombe vakasunga ngoro vakatakura vakaenda kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe mukadzi uyu atori kumba kwechikomba ende mukadzi uyu akataura achiti vana ivavo vandakaita ndiri pano hamukwanisi kusara navo panapa ndiri ndoziva kuti ndakavanzi hamuzivi kuti ndakavawana sei vana vangani vamwe vana 4 apane pamuviri saka akabva ati nevana vangu musavasiye pano nokuti hamuzivi kuti vana ava ndakavawana sei machinzwa chekuguruve asi panguva ino vari kushivedza nyaya ndikutaura pana paikamira vane vakadzi vanokona kuitawo 3 vakadzi vachikona kuita 3 kudaro baba vakaita vanokona kuitaiwo 11 2 vachibva vafa kureva kuti vana vose vange vari 13 vaita vana 13 kudaro vana vatanga kutambudzika vana vakaenda kuvarume vagari vana kunyange variwo vakananga pachiso pamuiri kana kuvaona vane njere dzakakaona ndondotitorerwa umwe mukadzi but umwe mukadzi anozotorwa kumashure kwavo anenge achitonyadzisa hei chinova chinhu chinovadzikisira vana kumana kumabasa kudzingwa kutaura kuno kwacho kutori nevamwe vanga vane basa riri pamusoro but vakaiswa kumajere vachinzinga vasungwe vane mhosva dzavari right vana kune 1 anga ari kunze kwenyika mwana uyu achibva atenderera
ndokudzoka achitiwe ukama uyai pano ndinozviziva kuti muri kutambura muna chinhu chamuinacho saka tisikokwanisa kutsvaga dambudziko chiri yakabva papi nekutiso kwese kunodiwa dambudziko kunodiwa mari asi inini kwandakaenda ndakaona mbijana ndiri kukumbira kuti timboita sei timbofamba muri yezimbabwe mwanakomana achibva tingatifambe ndokubva audza baba zvikanina baba hapana chakaipa ndokukurazve right ita kuti muite sei muwane munhu anoita sei anotibatsira ndokubva atsvaga munhu anobatsira atsvaga munhu anobatsira regai nditaure muri yezimbabwe ndichiti munhu wese kunyange timu yebhora chaiyo kochi anoshevedzera kuti uyo player iyo munonyeba mukaivhara nokuti yakasimba inogona zvainogona right baba bati zvikanzi kwashedzwa munhu achibva auya munhu auya kudaro baba vepamba apa vane makore anokona kuti 82 years kuberekwa apa chinyatsikwanisa kufamba uyezve kuona kushoma vanofamba netsvimbo uyezve vakakotama nokuti varefu baba adaro mukoma KB pakauya munhu akada kubatsira achisvikada kubatsira kanzi mwanangu shokura ndotakakudza panapa ndirekuti vana vese ava vari kutambura ava vamwe vakafa vamwe vari mutorongo vamwe vakadzikwa kuvarume kureva kuti chinhu chiri kukonzeresa izvi chine simba rakawandisa iwe wakasimba here nokuti handidi kuti ufire pano handidi kuozi pano right mwana akati kuuya panapa ndiri kuziva kuti zvinhu ndinoshanda nazvo zvinogona kundibatsira tikaita zvakanaka ndobva takakushandira atakakushandira mukoma KB mushonga wababa ava waigara muchimbuzi mushonga wababa ava waitogara mutoilet so paakataura achitendera musha achisa hoko dzake kana kuti minamato yake baba vakaseka vachiti handina chokwadi kuti pane zvinobuda shoko ravo ranga riri rekuti vari kuziva pane zvinhu zvavo munhu paakazotaka kuenda mubatsiri akuenda kuchimbuzi baba ndopa vakashevedzera kuti kuchimbuzi handidi munhu nokuti kunyange bhizinesi ichitangwa pamwe musha kugara chinotangwa itoilet munogona kuzondikavesa chimbuzi changu panapa tikashaya pokubatsirika zvikanzi hatichida kudhirisa mwana wavo mukomana achibva atora akagarisa pasi akati zvose zvachaita hapana pamuri kusumuka gare pasi apa vachibva vagara pasi vaenda kuchimbuzi vakasvika vakada kuzama kuchera vakati zvisasi kuita munhu aibatsira akati ndisunge ini tambo ndoda kupinda mukati umwe muchimbuzi ndobva vadhirisa gomba rinoshandiswa pakuzvibatsira ndokubva rakura ndobva asungwa netambo atungwa asungwa netambo muchibva mamboita senge maita moto uri kupfuta pakona zvikanzi dirai zvenyu mvura iyo yanga iri mugate kana kuti mukapu inova yagodobori kana kuti yemuprofiti yemunamato ndobva yadirwa kudaro achibva wapinda pavakapinda kataka kuchema ari mukati imomo achita senge munhu ari kuskrima achishevedzera kuti ndidhonzai achibva adhonzwa paakadhonzwa muri yezimbabwe munhu anga akanyura kusvika muwest chiri chimbuzi badzi munhu asingatonzwisi kuti ave munhu akanaka ndobva aburitswa panze but paakaburitswa panze akaburitswa akafumbata akabata ndokubva anodonha pasi akabata paakadonha pasi akashevedzera kuti inini ndiri kukumbira kuti mundidire mvura yangu yandiinayo iri mugaba rangu ababavo pavanga vagara pai ndokungosumuka ndati baba una 82 years kufamba kwavo kushoma plus vati kurei havagoni kutasananga musana vanofamba nechipo ndokumhanya pane munhu angagarara ndokubva vatora chinhu changa chiri maoko ndokutanga kumhanya spedi yavakamhanya nayo nanhasi vana nevazukuru neveukama nevagari vemunzviko kusanganisira sabhuku vanoti ivo handizivi kuti vangatanga kuita simba rakadaro rini ndokubva vamhanya pavakamhanya kuenda vanhu vakabiri vakavatesa vachitya nokuti vaiona kuti chinhu changa chakabatwa nemunhu chinenge chinogona kuvhunutsa mwanakomana ndataka kuvatevera baba vachibva vadonha pasi pavakamhanya ipapo vakanzi baba vakuchema but pavaichema vanhu vaiona ropa muruoko rwakabata chinhu rwavo rwanga rakaita senge rwakanyika rwakadzika pasi senge rwachevererwa pasi pavakasvika vachizodhonzwa ruoko ruchibva zvigunwe zvese zvanga zvakadambuka zvakazvita senge zvinhu zvida kucherwa pasi zvichibuda ipapo ndokubva vanzika vaendeswa kuhospital ndokubva vatorwa chinhu changa chiri ipapo chaita senge chine shepu yenyanga ndokubva chatorwa pachakapuswa chikabudisa ropa rakawanda baba vachibva vatakurwa vachibva vaendeswa kuhospital yeino inyaya muri yezimbabwe baba vari muchipatara chavakaiswa iko zvirozvi zvavakaunzwa vari muharare hospital right vari muharare hospital kudaro hama neshambariri vamwe vachiuya ipapo babavo vakataura mashoko mushure mekunge ndasvika vanoti ivo chandakaunzirwa munhu handichioni nokuti urwere hwandiri kurwara nawo haudi chipatara asi kuti ndinopora sei asi konzero vari kuti ivo ndavafumura saka iko zvinhu zvababa vari muchipatara
vakapiwa mapirisi dzinonguva vanoramba kumwa panondishevedziwa hama dzavo kuti vamanikedzikira sei kuvapa mapirisi chikonzero vari kuramba vachiti handifaniri kurapwa bupi handifaniri kurapwa muchipatara muno. Saka izvozvizvi shoko randazogamuchira nhasi nderekuti baba ava vari kubuda muchipatara pazuva ranhasi vakadzorerwa mumba kumba kwavo asi chinhu chavo chakapondwa chinhu chakaurawa. So pavari kudzokera kumba vana vati tiri kugara pasi nesabhuku tiri kukumbira kuti baba ava vashevedze vanhu vavetaura mazita kuti vauye pamba toda kuziva kuti ukama hwavo hwanga huri papi but baba ava zvigumo zvinogona kuita 4 zvese zvakagurika. Hei baba mushure mekunge vakuvara pawakadona Yes. zvigunwe zvagurika Yes. zvasara muvhu Eh. vaenda kuchipatara voshedzera kuti inini handisi kuda kugara muchipatara endai munondishedzera nini. Asi chikunetsera ndechekuti waipa vakadonha pasi zvigumo zvavo ruoko rwavo rwakadzika pasi rwaita sekunonzi chavanga kabata maoko ndo changa chichidzika pasi kuita sechinhu chinoda kuita sei chinoda kuvanda vachibva teera vachibva vadzurwa but pakadzurwa ruoko rwavo zvimwe zvikadamuka. Ndiri kukumbira vagari vekunyanga pane mwana wababa ava umwe avo vasina kuita nevakadzi vari pamba akatomboda kuita noisi kuti kubatsira rudzi kunokuwadza munhu kudai asi vamaona vaishevedza kuti akakuwadza ndiani. So tichanzori pavari kudzokera kwezvozvi zvakamira sei nyaya ndiri kutaura iyi inyaya yekunyanga. Zimbabwe mainzwa kanyaya yekunyanga yatsudzurwa nababa Isabel. Vanhu vanonamatira mune imwe kereke vari mukati mekunamata imwe kereke vanogara vari mukati mekunamata mazuva wose vari mukati mekunamata mazuva wose vachibva vanyengetera zvavo asi vanotera mashuku ekuti kubva kumashure panzvimbo iyi pane mitauro yandiri kutaura yakawanda ndeyekuti nguva yavanonamata pane murume anosvika ipapo dzimwe dzenguva anouya nevana vake dzimwe dzenguva anouya vakawanda asi murume uyo anenge achitaura nezwi riri pamusoro kuti ndati handidi kuti mugonamatira pano chikonzero pamuri kunamatira pano panzvimbo pangu munda wangu wanai muri kutombotsika-tsika mbeu dzangu nga ndadzirima panapa Daniel Shimori Benefo wakachiwemba kiminikasha Pati baba Isabel kwanzi izvo musanamatira pano Right. nokuti pamuri kunamatira panapa inzvimbo yani inzvimbo yangu munda wangu zvadaro mhuri yeZimbabwe nezuro kuseni chechi iyi inotanga kuma 10-11 ichechi rudzi ichechi ine maprofita ine mweya mutsvene mapostori Right. ndikuti kana vakagara panze apa okay varume vanenge vari uku vakadzi vari uku woita gwanza nekumberi kunenge uchiti vanhu vachimira mberi vachiparidza shoko raMwari. Zvadaro mukuru muri yeZimbabwe vakasvika vakaona pachechi vakatanga kusvika vakatofonera nevamwe kuti kuchechi panzvimbo paground redu hapana kumira zvakanaka. Why? Pakazadzwa miti yeminzwa pane munhu akatotema miti yeminzwa ndobva auya angoiunganidza kuisadza ground rese rinonamatira. Chichi vanhu vachibva udzwa kuti ndozvakaitika kuchechi kuno kune miti yakaita sei kune miti yakautemwa. Mufundisi vakauya nemaprofita vana vesangano vachibva vasvika pavakasvika pachechi apa mufundisi akati munhu wese ari pano ngatifugamei tinamate vari kunze kwegwanza nekuti gwanza ranga rakazara miti yeminzwa ndobva vanamata kudaro kuchibva kwanzi nemufundisi right vamwaya mvura dhonzai zvenyu masanzu aya muchino makanda kunzoko tisai achibva masanzu aya akatozomisikidzwa sekunonzi rwave rushowa rwekereke pachibva patoita gedhe rekupinda masanzu aya ndio aiswa kunzi juraho okay. So zvakaita sekunonzi muvengi zvauya kuzoisa apa izvo atokwanisa kuvakira kereke nekuti yatitwa juraho. Zvadaro mukoma KP ndokubva vanamata vapupura vanhu vanamata shoko raparidzwa yakakwana nguva yekuti kereke iyi inoti kana yakunopedza inoisa munamato wekuvhara kana yesa munamato wekuvhara inoshevedzera kuti vakasununguka vakukwanisa vanoda kuenda havo endai vanoda kusara vachinamatirwa kana kusara vachiprofita aprofitwa yanguva yenyu asi kereke taita sei takusunungurai okay ndobva wasara bye. So nguva yakaitwa munamato uyu vanhu vese vakatsinzenya ndokutarisa kumazuva mabvazuva ndokutanga kunamata vachibva vanamata kudaro vachipedza kunamata vachisunura ndo pavakaona kuti nzvimbo iya inomira munhu ari mberi achinamata pave nechimbuzi rudzi rwechimbuzi changa chiripo mukoma KB chimbuzi chakakura isaizi yekuti kana vanoziva tiri kumusha kumombe ndo chinoitwa nemombe kana kuti pane munhu akatova nechimbuzi ichi chiri mubhaketi chichibva chaita zvekudirwa nekuti chimbuzi ndecherudzi rwechimbuzi chinoitwa nevanhu
asi chakakura kunge mhuka yerudzi rwemombe. Right, zvadaro muri yeZimbabwe. Vanhu pavakapedza vakamboita kanguva izvo, vanhu vakangoona nevari chekwechi vamwe vanofanana nevanyori vesangano ndokuenda kumberi svikati ndozviripo. But pavakasvika vachitarisa vanhu vakuona chimbuzi ichi changa chiri zii, but pamusoro pacho chakamomoterwa nerudzi rwenhunzi dziya dzine musoro wegreen, magreen bomba. So vanhu chii so vamwe vakatosha baba vari kutosvika padhuze yekuti ona izvenyu. But nguva yandakazosvika inini ndakasvika vanhu vakumhanya mushure mekuti pakapumwa nyuzi dzakanga dziripo dzakangosumuka kagwani dzikatanga kuruma vanhu. Ende nyunzi idzi dzaiti padzaruma kunyanya kuvanhu vatsvuku, payaruma panoita black. So vanhu vakamhanya kusanganisira mufundisi kutoenda kumba zvachose. Muprofita pandakasvika inini anakutomuona. Ndakatozodzwa nevana vesangano vanga vari kunze. Pandakasvika inini pakapasisina nhunzi dzakamira ipapo, but pandakasvika pedyo nechimbuzi ndaida kuzama kuona kuti chimbuzi ndechemunhu here kana kuti imhuka. Vamwe vana vesangano vandakataura navo mukoma KB vakapindura mashoko ekuti sevamwe mai, inini kana ndichinamata handitsinzenye, ndinongoisa mwoyo wangu panguva imwe chete yekuti kunyangwe chafamba mberi kwangu chero ndikachiona handinei nacho nekuti mwoyo wangu hakusvika kuti ndichinamata. Pandakaenda kasunura veduwe handina munhu wandamboona achigara apa. Zvatondinetsa kuti nzvimbo ndakatatarisa munhu aise chinhu chaabva nekupi. Tasvika padhuze mukoma KB ndakada kuzama kuda kuti ndione kuti kana ari munhu aita zvinhu izvi. Gumbo remunhu rinoratidza kuti kune gumbo rakatsika uku, gumbo rakatsika uku pakati poita chimbuzi. Right, makumbo aripo pakati pechimbuzi. Tsoka dzemakumbo dziripo, asi tsoka dziripo mukoma KB dzinoita senge dzemwana mudiki wandikashevedzera kuti tingave kuma 8 years zvichidzika. Okay, ndotsoka dziripo, but chimbuzi chakakurisa chinge chadirwa nebhaketi. Ndakabvunza kumba kwemufundisi wekereke, ndokubva ndaudzwa kuti akuzi kure sereki nepane kereke iyi. Tobva taenda kumba kwemufundisi. Mufundisi vanotaura vachiti ivo ndine hondo yandiri kurwa nayo bhosho. Kubva pandakatanga kunamata pane munhu anotipamba ndepake. Ndakuwabvunza ndoti inini makereke ari munomu kuvaka mudhuri muZimbabwe mutemo unoti iyo unofanira kunge uine bepa rinoratidza kuti apa ndepako. Okay, pamuri kunamatira, pamuri kuita kereke iapa muri pamutemo here. Vanoti iwo takatangira kufambira nyaya idzi mushure mekuonekwa tichinamata tichivatanza kuti zvikurerukirei ivai nematsamba, but takatombosvika kunzvimbo yekuratidza kuti vakutoziva kuti tiri kumafambira pane mapepa asati abuda. Okay, asi pane munhu anoti iye panhu apa ndepake. So munhu uyu anogara ashuva dzimwe dzenguva, unoona dzimwe dzenguva pane matombo, dzimwe dzenguva tichinamata ipapo vanosvika kana ndine redhiyo vachiridza vari pasaiti. Asi sevana vaMwari atiite sei? Atizvitarise. So nhasi kuseni patasvika pakereke taona paine minzwa yakaunganidzwa, but hatisvike nekuti tiri vana vaMwari. Tatora minzwa tikaisa kunze tikatanga kunamata, asi zvazotibvisa apa inyaya yekuti vana vevanhu vange vakurumwa. Okay, kusanganisira ini vakandaridza paita sei pavarumwa. Ndobva hapo kuti muprofita ari kopi, muprofita achibva afonerwa akati ndoda kusangana naye. Nguva yasvika muprofita ndine mufundisi tiri papo. Mufundisi asvika akati kana bhosho ukwanisa kusangana nemufundisi ndobva uchataura nawo, ina ndina simba rokutaura. Asi ndikada kubvunza muprofita ndechiti ndinoda kubvunza kwamuri nokuti ndine zvakanangana nemi semuprofita. Right, kuti ndibvunze. Muprofita aramba ati handikwanise, asi chendaona pamuprofita ndechekuti muprofita anga asiri kumira kukwenya, angashingokwenya kuti muprofita akada sei ndiye mumwe munhu akarumwa nenhunzi idzi. So kutaura kuno kwatiri kuita vana vesangano vati isati kwanise kuenda pachechi apa futi kana vasati vatudza zvakamira sei, kana kuti muprofita nemufundisi vanoenda vombotora nguva varipo togutsikana sei. Tichidaro muprofita vedu nemufundisi wedu nekereke yedu tinoida nekuti nguva zhinji tine vakawanda vakatoporera mukereke iri nezviratidzo ndikunamatira hondo mukereke asi apa tikutwikisana nazvo kuti kurwa kuripo nehondo dziripo dzenzvimbo. Saka nezuro ndo zvakaitika mukati menzvimbo iyi. So hatisi kuziva iko zvinozi kuti munhu uyu wemunda uyu ndichitaura naye anoti iye vekereke ndingave nematsamba ndingave ndisina, asi pavakauya vabvunzei kuti havana kuwana here pane zvirimwa zvakarimwa ipapo.
sei vakasvika kuisa chimwe chino pamusoro pechimwe chino sei vasina kubvunza wainini kuti panapa zvakamira sei kana tichishena tosheyana kungosvika mumunda mangu vakutorima zvinhu zvavo zvokunamata ndo paakagomera akati iye handisi kudzokera kumashure kunyange zvoita sei pangatoisiwa chimwe chino asi vanhu vechechi ava havafe vakapanamata hei ndo zvinotaura munhurume uyu muridzi ari kuzviti ndiye muridzi wemunda ari kuti ava vechechi vakazouya kumashure iye agara chitoshandisa munda kudhara kunyange tine mapepa tinyange tisina mapepa but kana kuri kuti tese tiri kunze kwemutemo tese tiri kunze kwemutemo kudaro asi pane akatanga kusvimba kusvika panzvimbo vabvunze kuti pavakasvika apa yaitori nguva initori nezvirimwa kuti handina kutomupopota here ndichiti matsika zvirimwa zvangu kureva kuti ndakanga ndatanga saka pangatouye vamwe vanhu kunyange tisiri pamutemo apa avafe vakarima so mufundisi nichivabvunza vanoti kuchechi tichaenda kuchechi hatisi kumira chaita sei tichaenda uyo ari kushedzerawo chiti avafe vakareva sei vakaparima so handizivi muri yezimbabwe kuti pakadaro vamwe kana vachienda kuchechi vari kutsvaka kuti noporeswa vane masiso enyama nemasiso esadza anenge edu aya ekuti hazvino zviri kumberi so muprofita ndakandine mashoko akewo ekuda kumubvunza kuti kubva kumashure sepanhu pane mweya wamwari hapana here zviratidzo kana hope dzavakagara marota kuti pana pachasangana nezvakadai haana kukwanisa kuda kundipa nguva yekuti nditaure naye nokuti aiti mukanditarisa panapa nditori panguva yangu yandiri ndoita sekunonzi ndarumwiswa sokuzivikana kuti ndine muprofita wekereke so pari zvinozvo hatisi kuziva kuti zvapapi asi kwanisa kutaura nemufundisi kana muprofita kana vamwe vana vesangano vakarumwa kuti pari zvinozvi vari sei asi vanhu vakafanana nevanhu vatsvuku tine vanhu vatsvuku nevatema vatinoti vatsvuku nevatema vaitooneka kuti imake kuratidza kuti munhu aita sei arumwa paishiba panenge parumwa munhu vakakwanisa here kuenda kuchipatara kuti vanotarisa kuti chii chakonza handina munhu wandati ndanzwa sofa kuti akaenda kuchipatara vese vandaitaura navo vamwe vanga vamira pakereke vari kunze vamwe vanga vari kumba kwavo semufundisi umwe anga ati kumba kwake semuprofita asi nyaya yekuchipatara pari zvinozvo handina wandati ndinanzwa kuti kuchipatara kana kuti pane zvavamuka vari nhasi zvinogona kuratidza kuti zviri kuenderera mberi saka munhu anofanira kuita sei kuenda kuchipatara kana kuti yanga iri nyaya yekuti munofanira kuti mubve panzvimbo chete mati muprofita vakarowa spuro vachienda kumba straight shora 5 minutes past 11 machibva kachiri kuchokera muno muharare muniti taniko nacho pulo mali selector dzokorore ine simba mati chii chakaitika pane mukadzi anogara mukati meguta reharare anogara ku avontown right akati kumurume wake amai varwara zvikati murume sezvo ndichienda kushopa watina musikana mubasa chienda mukadzi kana zvaoma ndozotevera unoona mama zvikanzi ndakuenda nesu ranga riri day 3 muningina wemurume uyu ane mukadzi akaenda ku ndokubva saka nemukadzi wake ari pane imwe nzvimbo iri mwadoro kwamashipisi amai guru vanga vakaminura amai guru vanga vakaponda amai guru vanga vakabata bhiya jesu zvisingazike nekumba kwavo zvakaitika zvacho ndizvo ndinoda kuuya nazvo saka muningina achibva afonera mukoma ndokuuya mukoma nemota mai guru vari mai vakabata njoro vachiona kuti mota murume achitsvaga pekupaka mukadzi ndokuona manokuti mashama sumudza mota panopaipa taki location muinjiniya zimbabwe amene malokesheni munomaziva kuti mune chile chika dare rambai makabata muri kunzwa chapafiyo tsudzurai chimwe chiri muguta reharare zvakare amai vaingisa mwana wavo kuchikoro chesekondari mukati meguta reharare mwana haana kudzoka kumba mwana ndokuri vakomana kuona kuta 5 sokuri vakuvabereke nyaya iri mukoti aimwe nokumana kuta 5 ndobva vabata mwana uyoyo ndobva vaenda kunopa umwe murume anoshanda pachikoro ichi zvakare murume uyoyo ndokubva apa umwe mukurume anoshanda pachikoro ipapo murume iyeyo ndokunopa umwe mukuru wepachikoro ipapa mwana ndobva avharirwa murume avharirwa uye mwana friend yeyo ndokuramba yakamira ikaona nguva yaenda munhu achabude tobo akamhanya kuna amai emwana amai mwana wenyu avharirwa mumba aturwa neuyu akapiwa uyu akanovharirwa mumba amai ndokunopenga zvacho zvakazoitika ndo zvandinazvo bani mwana uyu akura sei mwana ne 13 years babaisa bekomana mukomana 13 years aivharirwa mumarumzi pachikoro amai vakanopenga but zvanoda kuudza ndezvekuti amai havana kubva ipapa kusvikira mwana abuda rambai makateerera munzwa kuti chii chakaitika mukati meguta reharare mune vamwe zvakare vari kuchema vachiti vedu we kubasa ndikachesana 4
ikodzero yangu kuti muno muHarare selokawo apane panoda 2 hours kusvika kumba. So kubva mudhorobha kuenda kwapachipisa, kubva mudhorobha kuenda kubudiriro, kubva mudhorobha kuenda kana imwe location mukati meguta, asi tiri kuwanisa kuita 2 hours. Dambudziko nderei? Dzimwe nzvimbo dzokuti kana mukasvikepo mota hadzidarika dzifambi. Pamwe pacho pari kukonzerwa nemota dzemushikashika. Panofana kufamba mota 2 way, dzinoda kufamba kakota kadiki bemushikashika rikavhara nzvimbo dzese. 2 kwozoita nzvimbo dzakafanana nemarobhoti, dzimwe dzachona dzotoda mapurisa. Hatisi kushanda zvakanaka. Asi kufamba zvakanaka. Munogona kuita 1 hour makamira ipapo. Apo mangwana unoda kudzokera kubasa. Wabuda na 4 usvika kubasa na 10. Ya na 10. Pakaipa Zimbabwe. Garisai zvakanakisisa nokuda kwekuti baba Isabel nhasi vari kubhebha moto. Pane chandinacho mhuri yeZimbabwe chevana vechikoro vakaba chibage pachikoro kana kuti ipa uri munda wepachikoro. Vana vabe kudaro ndokutorwa nevadzidzisi vaviri ndokuendeswa kumapurisa. Asi vana kuenda kukamba hombe ndokuenda pabhesi. Mupurisa anga ari ipapo ndokurova vana akaisa makafusi. Vana vakaripo 15 gumi nevashanu. 5 vakakuvara kuchikoka nekukanganisika zvokuiswa maplasta. Izvezvi vane maplasta. Zvacho zviri kumberi ndozvaita kuti ndiwe nayo. Hai! Chirongwa Boshongora segment muri kuchunzwa kane vasawira vedu veMicromed, medical aid yemunhu wese. Baba Isabel, ndozvawo kuti pane vane nyaya kunzvimbo dzakasiyana-siyana vanenge vachida kuzokubatai pamwe chete nokuti vabatsirikane vachitsvaga namba dzavabatsiri. Namba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, rega ndirive nokureva ndiri mukati mekureva ndichiti namba dzangu dzamunofanira kufona mhuri yeZimbabwe inhamba dzisina chipomero, namba dzisinganyadzisi. Asi ndinokumbira kana muchinge makuda kupa namba idzi, kana mune zvamuri kukumbira kwandiri, musati mabata foni yangu sezvo muchiziva kuti ndiyo tangai matora bhopondi nebepa. Kana dziri namba dzandinadzo kungoti ndibhozvo ndikati hongu makutonyora takuta musazotsvage bhopondi nebepa tiri pafoni nokuti foni ndiye vanhu vakawanda. 2 musanyore pafoni yamuri kushandisa twitwi inoura nzeve kwandiri. 3 kana mafona ngatingotaura chete zviripo, haisi kuti ndepi zvakamira sei. No time to waste. Namba dzangu dzekufona dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0718 502560 0718 502560 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Asi musabipa. Your first mutual health. Rongeka nasi cha Baba Isabel! Onda kastanza ke. Yela. Awusikumuziva. Awusikumuziva. Ndiri muziva zita wani. Awusikumuziva mzikuru. Vakatsika. Beyonda. Medical aid yemunhu wese. Umuntu wonke. Micromed, a product. Mapata basa familia ya ziko la Zimbabwe na kunamba murapatirira pa National FM Radio. Baba Isabel, no time to waste. Treatment, no doubt. Pai Zimbabwe, chekutanga chacho. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri mukati mekureva nekupfapfaidza tiri kuitika matima namose nyika ino. Rega ndibva pina chiti paka Harare. Chiri kuti kudini? Ndapindira mukati meguta reHarare mhuri yeZimbabwe, ndiri mukati mekureva nyaya yandiri kutaura panguva ino yakaitika mukati meguta reHarare, iri kuitika mukati meguta reHarare. Itori kumatare edzimhosva mai iri kutaurwa nekutonga kusanganisira pazuva ranhasi. Asi rega nditaure ndichiti izvo pana amai vari kuchema vane mwanakomana wavo anodzidza pane chimwe chikoro. Ari mukati mekudzidza kudaro mwana uyu ane 13 dzekuberekwa akaenda kuchikoro, aenda kuchikoro kudaro mwana uyu amai vanoti akabatwa nemukomana anokwana kuita 5 vavasingazivi kana pachikoro apa havavazivi zvokuti kana vari pachikoro dzimwe dzenguva vanenge vachidzidza kune mamwe maklasi vachisiri akafanana nevana ava. Vabatwa kudaro mukomana uyu akabatwa uyu ane wakewo shamwari yake yepachikoro yaanogara nayo inotoziva kumba kumwe chete kunobva mukomana uyu. Mukomana uyu anotera chiti iye mwana uyu akabatwa nevanhu nosvika 5 ndokubva vanopa mumwe munhu anoshanda pachikoro ipapo murume. Vanhu vari pachikoro vane vanhu vane mazita saka
vakafanana nemabhesa vakafanana nemagadhi zvichienderana nokuti pachikoro anoita nezvei. Right. Ndobva apiwa murume uyu paakapiwa akandopawo zvakare umwe murume anoshanda pachikoro ipapo. Murume akapiwa uyu ndokuzonopa umwe mukuru wepachikoro ari pachikoro apa. Alright. Mukuru wepachikoro apa ndobva atora mwana uyu ndokunomuvharira mune imwe rumu iri pachikoro apa. Mwana uyu paakamira akamira nguva yakareba, mashoko andiri kutaura mashoko ari kubva muna muromo wemamai wemwana. Okay. Ndokubva mwana uya unoti zuva rakutonovira umwe wangu andifunga kuti achabuda ndiye Tobo akamhanya kumba ndokuita kuti amai nhengi ndanga ndina nhengi wangu but abatwa nenhengi nomwe murume akapiwa mumwe asi kupedzisira kwezvozvo apiwa nhengi mukuru pachikoro pedu. Ndobva murume amai pavakabva kumba ndokusvika pachikoro ndokutaka kupenga. Ini ndikuda mwana wangu apana pandoenda. Pakabuda umwe munhu anga aripo ipapo akati amai ndiri mupurisa so ndiri kukumbira kuti inzwe nyaya yenyu yakamira sei. Zvikanzi amai vanokuti akapindura ndichiti kana muri mupurisa maisafanira kurega mwana wangu achibatwa. Asi shoko remunhu aitaura ndiri mupurisa raive rekuti kutaura kuri kuita amai ava nevanhu vavari kupomera vaive vanhu vanoita sei vanonzwisa nekuti shoko ravo riri kuti ndikangozivisa kuti ini ndakamira ndise mupurisa vachadzikama voita order totaura tichinzwisisana. Amai vakaramba vachipenga. Nzvimbo yandiri kutaura iyi ine vanhu vaita zvokutorejesta vanhu. Okay. Vakatuma basa iro vanga varipo ipo vakatosimuka kutaura kuti nyaya yakamira sei. Zvikanzi veduwe handisi kuenda mwana wangu avhariwe. Ndokubva varamba vachipenga. Amai varamba vachipenga mukoma KB. Time mukuru wepachikoro uya akanzi izvo ndiyapedzisira kupiwa mwana. Ndobva aenda ndobva anoweni mwana. Zvikanzi mwana wenyu uyu. Vasati vaenda akataura kuti hamusi kuzviziva here kuti kuri kutaurwa nyaya dzesatanism chichi pamwe mwana wenyu pane zvaitika. Zvikanzi aiwa wangu akuita zvakadaro kana arwa nesatanism iyoyo but ndimapedzisira kumubata mukamuisa muromo. Right. Ndoda chii mwana wangu munhu uyu akaenda mumba maakapinda anoti amai ndakada kupinda kunoona mamune mwana wangu vakandirambidza kuti akupindi. Asi vakanodzoka vakabata chii mwana achibva adzoka. Mwana achibvunzwa namai vake anoti ndakavharirwa mumba murumu mandanga ndakavharirwa. Munhu akataka kupinda imomo akasecha background asi ndakabvunzwa kuti une foni here. Vakaona musina foni ndobva vandisiya. Vanoti hapana kugara nguva yakareba mwana uyu pakabva pauya mukadzi akandibvunza nesadza achiti une nzara here ndikupe sadza ndokubva ndaramba. Okay. Ndozvakaitika. Ndokubva vaenda mapolisi iri muchikoro ichi ndobva varipota. Varipota nyaya iyi yakaripotwa last year muna July. Yaripotwa kwapolisi vakazodanwa kupolisi muna November. Zvikanzi muri kudiwa kukoti ndobva vaenda kukoti. Inzwai Zimbabwe kubva kukoti nyaya yemamiriro ayo. Mukoti mekaenda mekutanga haina kutongwa. Zvikanzi raMagistrate ndaitransfer kune imwe koti aichatongwi munomo. Yakuenda kukoti yakati ndobva aenda mukoti yakanzi iri kuenda. Pavakaenda kukoti zvikanzi Magistrate havachakwanisa kupesa nyaya iyi nokuti vakaritaya. Alright. Ndobva vaiswa mune imwe koti. Koti yavakaiswa akatonga kekutanga akatonga WhatsApp platform yedu iri down. Munokwanisa kutumira ma messages kuguruve kana muchiziva nyaya iyi. Ingondibatai pa namba dzangu ini Kanyemba Mbune dzinoti 0773 238096. Tumirai text kana WhatsApp message pa namba idzodzo. Kana muchida kufona munofona pa 0713 938538. Tine mashoko ari kubva ku Apostolic Church of All Nations. Apostolic Church of All Nations anoti iwo muri Zimbabwe munokokwa chishanu chino nhasi musi wa 12 December 2025 pa unity eopa hoko chitungwiza pungwe kubva na 7 madeko. Nemuzodziwa wa Mwari Isaiah Genesius avo vari kubva kuBotswana vanoti not in my days. Uyai mose makaremerwa vanorwara vane matambudziko mubatsirwe pachange paine mukana wekuona munhu waMwari 1-on-1 na 7 PM kusvika pungwe. Honorable Minister we Information regai katinzwe kuti ndianiko ari paRunare. Hello pa National FM. Hello National FM. Makadiko tiri kutaura nani kupi? Mutarana papa vizuru kwa ziko. Kuriseko kwa ziko nasi. Kwa ziko kwakanakisa mvura chete. Mvura chete aiwa regai inaye kuitira kuti kwanise kudya.
icho kwadi ichocho. Machinzwa chekuguruve. Chekwaguruve chakaoma pauti wokumusha kwedu but zvakuda zvakuti nyadzisa izvo. Saka munati kudini? Chikomba chakadherera. Chikomba chakadherera. Uku ndokunonzi kudherera muridzi wemukadzi. Ko icho iye muridzi wemukadzi anga asina pfuma here yanga akabvisa kwaakatora mukadzi. Atori nepfuma yakabvisa. Hanzi akabvisa pfuma. Saka zvichafambiswa sei iye mukadzi aenda nechikomba iye haana vana kapa nekuti ava zvaratidza zvaizvika kuti vana ava ndevechikomba kapa. Pamuri kuti chikomba chakadherera asi dai chakangonyarara hacho here achigara nepamuviri pemunhu achigara asiri muridzi wepamuviri. Aiwa kunyarara kuti zvaitonetsa asi pakuzobva atotora nemhuri yacho yose. Ya pakaipa. Dai manga muri mambo maitonga kuti kudini? Dai tanga ndiri ni mambo chiporiro leguru ava. Taitongoti apa nhau yatongo apa pachikomba takufana kunobhadhira kune murume uyu. Okay. Pfuma yakabvisa nekurera kwaakaita vana vake nenhumbu yacho yaanga achitorera futi. Chikomba chofana kutoripa zvese izvozvo. Chofana kuripa chikomba. Chokwadi icho. Aiwa tinotenda maita basa muwe neweekend inotapira. Tinotenda rega rimwe baba vangu vari kuHighfield kuCherimo kuvanonzi vaZulu. Namai vari kuBhangeti uko kuDhatimo Farm kwaBrown. Vamutswa nani? Baba Bizulu vari paZiko. Tinotenda baba Bizulu paZiko. Tinotenda vabvonzi. Maita basa tinotenda. Chikomba chakadherera ndokutaura kwa baba Bizulu vari paZiko baba Isabel. Chakapinda muhomwe.